Right. Pane vanhu vanga vachindibvunza vakati angu ndimi sekuru vevanhu panyaya yecomic elder yekupiwa motikari yekutengerwa imba napiwa mari 150,000 USD yekutenga imba naSewicknell. Macompanies ari kuuya, vamwe vati tokupa 10.2 kV yemasola, vamwe madzidzei panyaya iyi. Handiti imi musaangu chii chamadzidza? Ndofunga ndaita vanhu 2 kana 3 vanga vachibvunza mubvunzo wakada kuita seizvozvo. Handiti ndikati no, ini ndine zvandadzidza. Handiti haufanira kushaya chekudzidza. Panoitika nyaya, panoitika zvinhu, unofanira kuwanawo chaunodi chaunodzidza. Ndikati no, ini saangu ndine zvinhu zvandadzidza. Ndabva ndadzokera pazuva rakapiwa motikari comic elder. Comic elder akangopiwa award, aifanira kungopiwa award, and award iyoyo kutaura chokwadi kune vese vakapiwa award iyoyo napresident yaireva zvinhu zvikuru, and just that award yaireva zvinhu zvikuru kune ani nani akaipiwa, including him. Kupiwa award iyoyo chaitwa chinhu chihombe, it was enough. But ndakazodzidza kuti zvoni mukada kucheka video muchanoona kuti comic elder apiwa award napresident akatofamba achibva ipapo, nekuti award chete haanga akatowina. Neaward chete anga akatowina chitrofi chaakapiwa chacho. Afamba kuvanhuko takazoona akudanwa futi. But asati adanwa pane zvakaitika, ndo pane lesson rangu ipapo. Handiti pane zvakaitika. Uchanoona kuti zvoni president pakauya vamwe vese minister honorable Tinoma Chakaire havana kumboenda kunoita mwinyi munzeve mapresident, his excellence comrade ED Mnangagwa haana. But pakauya comic elder paakapiwa award obva aenda, ndo paakamhanya kanoita mwinyi munzeve dzapresident. So chinhu zvadaro ndo patakazoona president vakudana mukomana, vakumudza futi munzeve kuti ndichakupa twin cab. Ndo pakatanga munana wake ipapo kusvika pari nhasi, paasvitswa nhasi pekuti zvese zvaari kuitirwa. Though muindustry ane vamwe vaari kushanda navo iko kutoita maskits kwachona, haasi kuita ega. Kuti anakidze maskits ari kutoita nevamwe, ana Freds, ana Gamu, ana Dan Grego nanani vakawanda. Handiti but Tinoma Chakaire akasvika paakanotaura zvakanaka. Ndinongofunga zvangu ane mashoko akanaka aakataura pamusoro pacomic elder, ndo paakazodanwa. So ini chandadzidza panyaya yachona yeseka ndechekuti in life you need vanhu vanenge ana Tinoma Chakaire. You need people vane influence. Number 1, vanhu vanonokutaurira munzeve dzevanhu vane simba. Handiti munzeve dzevanhu vane influence. You need vanhu vari influential, vane notaura nevanhu vane influence yakatokura kudarika yavo, vachisvitsa nyaya dzako iwewe. Handiti so ndatoti zvatondidzidzisa someone who say ango zvamakutaura izvi makungotaurawo kana kuti makuda kudi, but chitodzidza panyaya iyoyi. Handiti chitodzidza utoti kana tichinamata you need people vanonotaura nemadestiny helpers ako iwewe. You need people and who can connect you to your destiny helpers. You need people wekuti akataura nemadestiny helpers ako vanoteerera, nyaya yako yobva yanzwikwa nekukasika. You know, chinhu chiri kungoti vanhu chinhu hakusi kudzidza. Andi tinotori nevanhu vakadzidza vari kutambura kunze uko. Tine vanhu vakatosvika kwekupedzisira nechikoro vari kutoroja kutaura kunoku. Anditi of course unofanira kudzidza, but at the same time chinamata kuti Mwari, zvandadzidza kudai izvi ndakudawo vanhu vanonotaurawo nyaya dzangu kuti ndinge ndinowana basa. Kondori nomwe munhu wekutoti haana kana kumbodzidza, but ane vanhu vanogona kumutaurira nevanhu vekuti vawane mabasa achimawana.
those are the kind of people you need. Tinogona kunamata, tinogona kudzidza, tinogona kuita zvimwe zvese, but Zimbabwe inoi inoda kuti unge uine vanhu vaunowirirana navo 1 or 2 vanokusvitsirawo nyaya dzako kune vanhu vekuti vakavateerera vanobva vaita zvinhu izvozvo chimbi. Ndo zvinhu zvandangodzidza kuti kana ndichinamata zvamai manje ka izvokuwesta time nevanhu vasingagona kunditaurirawo nyaya dzangu pane dzimwe nzvimbo. You need people. Inzwa, tinoda Mwari, tinoda mweya mutsvene, but mweya mutsvene wachona ngaachipinde muvanhu vane influence kuti vataure nyaya dzako iwewe. Nyaya yako yese inobva yachinja. Ndo prayer point andinayo mazuva. Ndatowana zvokudzidza, noti pakuwana zvinhu zvakakura chete sedzimba, even kuwana nzvimbo dzechikoro chaidzo. Kuwana nzvimbo yechikoro, umwe munhu mwana wako wezvezi kutotaura kunohu akatonyora grade 7 and achatoipasa zvokutoti anofanira kutoenda to a good school, but you need someone anonotaura nemukuru wegood school kuitira zvisanetse kuti awane nzvimbo. Maresults anenge anawo, mwana wako akatopasa A level, but you need someone anotaura nevanhu vane influence. You need someone anonotaura kuti mwana wako awanewo scholarship iwewe. Anditi ndo munamato wandiri kunamatira each and every Zimbabwean ari panapo. Dzidzaiwo, tisangoone zvinhu zviri negative. Ndaona vamwe vachipopota, vamwe vachituka kuti zvinhu zvinochichi, but listen, after all you need someone. Iwewe pachako kutoti business rako rifambe, kutoti ukwanise kutengesa maproducts ako kukampani yako kuda unotengesa, you need someone ane influence, anonotaura naboss, wochikonektewa kuna buyer wekampani iyoyo kuti unge uri unotengesa maproducts. Totoizwa maproducts ako akanaka zvisingaiti, ende unotoiziva, but haasi kuenda kwaari kufanira kutengeserwa chaizvo. Why? Because you don't have that one person anonotaura just a word for you, just a word for your company, and then zvinhu zvako zvototanga kufamba zvakanaka. Sasekuru vanhu ndatirega ndingotaura inangu ndakachuza kuvhura ziso rinoona zvinhu zviri positive, even panotaura vanhu vamwe zviri negative. Indangodecide kuti I will turn my blind eye pazvinhu zvese zviri negative and turn on my eye pazvinhu zviri positive. Ndodzima hangu, ndotsinzinya pazvinhu zviri negative, because haufaniri kushayiwa mashoko wauno kana zvaunodzidza pane zvinhu zvose zvinenge zvichiitika, zvese zvongoshayiwa sense kwauri. No, ngatione zvinhu zviri positive panyaya dzese dzinoitika. Zita ndiUncle Saint, ko ndini kasekuru vevanhu, ndorambidzwa nani kutaura pfungwa dzangu. Much love.